zvinakwira mushe panguva inoi kuri kuonekwa kunzi mabrigadiers, maveterans pamwe chete nematop army officers they are dying. Panguva ine tinoona kuti ma-anti-2030 lieutenants vouya vachiisa mhaka pana comrade Tochibomba kana kuti Owen Mudha Ncube, the Midlands boy, panguva ine vachiti these are some of the people who are involved or who are responsible or who must explain kuti why are these generals dying very fast. Zalapina mashuka mudanyiko panguva inoi na president anti-2030 otochukara zvakananda totibo subscribe or like on the video icon noko posta comrade Tochibomba umuri kuona udanyora chiti comrade Tochibomba, I urge you to cease any assassination plots against the generals. Such actions will result in your immediate arrest as well as the arrest of your godfather Didi Kumana. Mashoko anaitoka panguva inoi nema anti-2030 lieutenants vachita aiwa ngavarege zvavari kuita izvi voda kuti zviri kustraighten nekustraina the country. Panguva ino tinoona the people who are responsible for defending the country, the genuine leaders who are the real soldiers, they are being eliminated. Kuti papinde vakomana aiwa vechizvino zvino vanongozikanwa kunzi vanoda mari and havangazombomiri nesimba kuti vadefend the ideals of the liberation. Ndomadevelopments ari kuda panguva inoi tiona kuti aiwa ma-anti-2030 lieutenants vari kuya vachiataka vana Mudha Ncube vachiti no, you must cease these plots, ngaamiswe ngaamirwe zvamuri kuita izvi muchiataka just because the end result mundozoona mazova involved mazopinda panguva yakaoma. Pera comment section yedu nzofunga aimotudi pamusoro mashuka anotoka pana pane ma-anti-2030 lieutenants. So subscribe or like ponchiri on the bell icon.